Arikuratidza kuti pane chikoronga, pane pfupa rakakura kudai. Kuna madzibaba kune pfupa futi rakakura kudai. Apawo pane pfupa rikuratidza kuti rinofanira riri gumbo. Poita chimwe chidimbu chirikuratidza kuti pamwe ndechepapi, ipate apa kana kuti ipate apa. Njano unongeka sira uzonongi nasiri. Apano vanhu veforensic vanokwanisa kuzozviidentify. Vanhu veforensic vanoita mapathologist vanonanganidza. Because vanotesta, vachaita madNA test. Vanozoita madNA test vachitesta zve. Mhuri yeZimbabwe tine nyaya inosurovadza kwazvo iri kuno kuVenice. Tichitaura kudai izvi, pane mabhonzo awanikwa mubako riya rataikuratidza pamavhidhiyo. Mabhonzo aya ari kunzi ndea Langton Jr. Tamirira vanhu veforensic kana kuti mapurisa kuti vauye vazotitsanangurira kuti ndizvo here. I think pachaitwa madNA test anozoita kuti zvinhu izvozvo zviitike. Saka ndichitaura kudai zvitamirira mapurisa kuti auye. Asi vana mheta nemachembere anga achibata dare iri varimo mugomo munomu kutaura kwandiri kuita zvinezvi. Asi mabhonzo vaona asi akapararira. Saka dare iri richiri kuenda mberi. Saka rambai muinesu pano paJCTV Africa nepaYouTube. Patichakuposterai zvese process yese yaitika kuti tafamba sei kuti tizosvika pano uyezve zvava ipapi. Saka tiri kuti kwamuri mhuri yeZimbabwe, rambai muchiteera, share, like and subscribe, kuitira kuti vanhu vazive zviri kuitika uyezve kuti nyaya iyi ibatsiridze vanhu vemuno munzvimbo yemuVenice, uyezve nevanhu vese vari kusanganwa neushinwa uri kuitika kuno kunzvimbo yekuVenice. Tichazokupai mainterview uyezve nehurukuro dzachaita nevanhu vese vanga vachibata basa iri munguva pfupi inoteera. Rambai muinesu. Asi kunokwira kwatatoita ikoko ndanjinonzi ndau. Saka patazongosvika nchizochitika ndopandaringana mabhonzo wani. Ndopandachirangarira kuti aiwa muchemberi. Kupedza ndakarota zvikuru nechimiro chekuti ndiyo nzvimbo yandakarota munhu achichitika boy mukati. Ndochikamu chirimo mukati. Maita basa muchemberi. Ndokuti tiri pamwe chete. Mukona ndiko kufonyerai zvozonyanzoita zverai. Handika zvakawanda zvimwe zvakawanda ndozviziva kana ndozvitaura. Ini ndatombone kwana mama ndani story ipo mama wakati vanhu ngavayogomo ndikatomba ndabva ndikabva ndauya. Mama vari kumba utondifonera ndikabva kwana hapo kusvika ndauya kuno. Una imani ndo munhu Zvazviraito wani. ndiko ndotonyanya kuti sei wasi. Ndatomboepo ndikabva nechitoda kutoitawo but ndinotoisa effort yangu kuti mwana wasisangu ndiende bhozi nini mai vake varipo vanga vasipo. Umesai panzvimbo dzenyu. Umesai panzvimbo dzenyu dzinoera. Imouya motifukirira madress pakadai nokukura matrauza atidi zvakadai. Atidi. Chiuyai muona mwana wenyu titsvage tose mwana wenyu. Futi mimi vana sisi mimi. Toda kuti vana atidzisana. Mwana uyu kana muina mudzidzei ona. Achaona kudzibadza vanhu. Ipapa nuna ari kufamba mukati mevanhu hopo. Tosa mapfekero ake. Upindura namapinduro kuita atrishi. Tinavo vana vahombe pane mwana. Zvoti norwa vanhu vanhu. Mwana akanaka akasvika uyu mudzidzisei uyu. Aiwa urikubhaiza mutrishi ukadaro. Ndakutaurira. Azviitisa izvozvo mwanangu. Une simba ndozviziva kudarika isusu but ndotezvara vako. Dai kunofambira chatambudza nechanetsa pasi pezuva. Ndinoziva muvengi tenzi aripo pakurwisa kuti asaonekwe tenzi. Asinakumbira imitenzi kumazuva angu panyika. Ndakumbira miri yedenga yedhawe tamureta piyo andiriya soja kunasiyo. Jeremiah 1:3.